suangonga, inipangu ndazira gonga, panyopaperange suangonga, inipangu ndazira gonga, panyopaperange suangonga, inipangu ndazira gonga, panyopaperange suangonga, inipangu ndazira Right, makadiko muri Zimbabwe kumatimana nyika kwese kwa muri. Mufaro wangu kudai kusangana nemi nyama nemwe ya azviri pamwe chete. Right, nasi tiri kuno kunyika ya mambo mutasa apo paungana veruzhinji vari kutaura kwandiri kuita nhasi tiri kuona panapa amakuwerere chaivo kutsika nekunhamburira masokisi ejongwe anobviswa nemvura inopisa nekuda kwekuti Zimbabwe National Army mauto yedu emuno muZimbabwe aripo zvakare panapa. ZRP Zimbabwe Republic Police waripo zvakare vatitsika. Saka yei vakomanaka zviri nhasi zvakaoma mufunge zvenyu, asipo hapo mwana wehuku anodya ndiye aripo madya manonoko. Kutaura kwandiri kuita tine madzimambo emuManicaland akoromoka neuwandu wachibvawo kunzvimbo dzakasiyana siyana vachizokuta honorable Senator Chifi Mutasa. Saka aiwa tinopambiri nekutenda zvikuru. Izvozvi ndakundokusiyai mukati meprogramu kubva programu yedu ichitanga kusvika yapera. Pachaitwa zvakasiyana siyana, vamwe vachitamba, pachiitwa pakabaka nhasi. Saka so ngatipindei munyaya yedu zvizere. Thank you very much. Zita ndinonzi DJ T1 ndiri kuno kwaMutare kumakomo kuManicaland. Thank you.
National anthem. Tinokumbira kuti titore nzvimbo dzedu dzekugara. Pane ino nguva guest of honor say nditenderei ndisimudze baba vezvemweya Captain Masomera vatipe mashoko eutsvene pamwe nemunamato wokuropafadza zuva guru rataunganira nhasi. Captain Masomera.
regai mangwanana ano ndikukwaziseiwo nemuzita raJesu, amen. Tiri pa occasion yakatikoshera sedunhu reManicaland ratatsikwa na Army Commander veZimbabwe National Army, tichipemberera zuva remachief kana kuti madzimambo. Regai ndinzwe kuti shoko raMwari rinoti kudii. Tikaverenga Bhaibheri kuna Timotheo wekutanga pachapter ya 2 kubva pavhesi ya 1 inoti, naizvozvo pakutanga kwezvese ndinokurayirai kuti vanhu vose mukumbirire, vanyengetererwe, varevererwe, vaongerwe, kutanga madzimambo vose vari kutonga, kuti tigare norugare uye nerunyararo pakurarama muumwari hwose noutsvene. Haleluya. Kuti dunhu rive nerunyararo zvinototora madzimambo ari kunamatirwa nesu. Dai taidzokera muBhaibheri iroro zvekare, tinoona kuti madzimambo kana kuti makomanda edu havasi vanhu vanoitirwa marari kana kuvhoterwa. Vanhu vanochuzwa naMwari vopuhwa kwatiri kuti vaite basa ratiri kucherechedza nhasi ravanenge vachiita, kureva kuti vanhu vanokosha. Dai taiverenga Bhaibheri shoko raMwari kuna Samuel wekutanga, tinoona David achisarudzwa naMwari samambo, Mwari vachiti ndawana munhu wepamwoyo pangu, kureva kuti madzimambo ari pamwoyo waMwari. Saka ari kunzi tinofanirwa kuanamatira nekuanyengeterera kuti basa ravanenge vachiita rivarerukire. Mwari ave peutano, Mwari avachengetedze, Mwari aramba achivakongorera kuti nyika yedu irambe ichiita zvakanaka. Nhasi uno ndida kuti tibatane pamwe chete. Ndichangotungamira kunamata, asi Bhaibheri riri kuti munhu wese tinyengeterere madzimambo edu nevese vari kutitonga. Saka ndichakumbira kuti tingokotamisa uso hwedu tinamate, tichikumikidza purogiramu iyoyi zvekare mumaoko aMwari vachititungamirira. Regai tikotamisa uso tinamate. Baba, ndinokutendai nezuva ranhasi, izuva guru munzvimbo ino yeManicaland Province. Taungana tichipemberera zuva remadzimambo mukati menzvimbo ino, akatikoshera, amakatipa munzvimbo ino. Tinotenda zvekare nakomanda Zimbabwe National Army vatitsikawo mudunhu rino, kunyangwe chiri chizvarwa chemudunhu rino wamakasarudza zvekare komanda Zimbabwe National Army. Tinokutendai nenyasha dzese dzamuri kuwanira dunhu rino. Toda kukutendai Mwari kunyangwe nenzvimbo ino, Baba wekudenga yakaropafadzwa kudai. Tonamata kuti muropafadze occasion ino, ikomborerwe, itungamirirwe nemi, titi zvanga zvakanaka kuve neuvapo hwaMwari pakati pedu. Baba, tinongonamatira nyasha idzi dzitakurwe kumadistrikti ose, madzimambo edu aramba achibatsirwa nemi, nyika yedu igoramba iri nerunyararo, nyika yedu igoramba Baba ichingoitirwa zvakanaka. Mazvita yenyu muzita raJesu Kristu, amen. Pamsoroi guest of honor, tinoda kuti titende chaplain vatisvitsa pamberi paMwari
panguva ino guest of honor taikumbira titungamirirwe kukwidza maoko kumumvuri wemanyika tichitungamirirwa naIshe Mandeya. Mazvita muzviti tokumbira Ishe Mukoi, varongo, machinda nevazvare tiuye pamberi apa tiombere Mambo Mutasa senzira yekuvaremekedza zvatagara tichiita mazuva ese. Machinda fambai, vazvare fambai, mururuko chimangairire, ngatiombere mambo wedu Mambo Mutasa, imhuri yekwaMutasa iyo. Ngatigare pasi machinda, ngatigare pasi vazvare tichiombera mambo wedu, tiombere mvuri wemanyika. Mazita ukumbira machinda ekuno vatangamire Mambo Mutasa ekumhiri dare remadzimambo mupfumbamwe hwavo. Vana baba ndokumbira zvakare baba wachangamire wedu Mambo Mutasa anova ndiye baba takupanya kuti zvanzi naMukwambo Mukoi ndiri kukumbira kukwidzawo maoko ndichitora nzira dzavo dzese dzavanoremekedzwa nawo kusvika kuna baba waMambo Mutasa anova ndiye baba takupanya. Wondikumbirira kuti maoko asvike kuna Changamire. Tendai kuti zvanzi neMukwambo takumbirawo maoko. Nyika isina nyampebe Shumba zakupanya azinga akwire asvike binga guru. Machinda ekwaMutasa maoko. Ndakamuudza imwe nhau kunonzi kuVhumba pane vamwe comrade variko ikoko vakarwa hondo yerusununguko inonzi the War of Liberation Struggle. Vaitaurawo nhau dzakasiyana siyana dzaitikawo panguva yehondo. Zvikanzi rimweni remakore takasvika kunonzi kuVhumba kudhuze nekuMepofu, anzi taibva nekumhiri kuMozambique. Saka tapinda paya tikabva tasangana nemuvingi. Apa muvingi wacho anzi akakarelaxa asina kana pfuti dzakasiva nechekure uko. Zvikanzi nhasi tamuwanikidza apa tinogona kuita party apa. Anzi takabva takatora mapositions. Pamwe wakati tikawanda nemiti tikadini takoka pfuti dzedu dzaredi papiwa word of command dzekuti fire. Hanzi kuda kuridza kudai pfuti dzimwe dzaibuda mvura, dzimwe dzaibuda uchi, dzimwe dzaibuda mukaka, imwe yangoti ke yonyarara. Pfuti dzakaramba kurira kudai vakazama kugadzira kudini, hanzi pfuti dzikaramba kurira.
kanzi saka tochidini hanzi wabva watanga kutenderera munharaunda muyamwe wabva wasangana nemumwe mundara wechikuru wobva watsanangura zvawasangana nazvo because chiitiko ichocho chakavashamisa zvisingaiti zvikanzi nababa vaya zvikanzi mambosvika kwamambo here zvikanzi hatizi kusvika zvikanzi chiendai kwamambo monotaura kuti tasvika mudunhu renyu tiri kukumbira kuridza futi tiri muno vakabva vaenda makomuridzi vaya vakabva vaenda kwamambo vakati vachisvika kwamambo vasati vataura nyaya yavo zvikanzi namambo zvikanzi obvana saka dai pfuti idzodzo dzisina kuramba kurira maizondiudza rini kuti muri mudunhu rangu zvikanzi tashaisha mambo vakati right chiendai pane muti uyu munoita zvakati vakabva vateedzera izvozvo vabva vaenda zveshuwa hanzi takaita pati tinotenda mvumo taipuhwa ndaonawo mambo vachitambirawo maoko zvinoreva kuti izvezvizvi ndasununguka manje kuita zvandikuda kuita kare tine mararamiro ataita kare pasati paane magitari tine matambiro ataita mafariro ataita mapati taingoita pane magitari anga asati avo pane chikwata chinonzi mbiri yekare chandikuda kuti ndidaidze panguva dzino idzi chimbotiratidza kuti taimborarama sei mbiri yekare muriyo here kasikai avo muchaona kuti kare taimbofara sei pasati paane magitari akazouyazve kumashure kumbirawo maoko takwidza maoko tichikutendai nekukoka kwamaita nemadzimambo edu hai tikwidze maoko kani tichikurumbidzai imi wafudzi wetsika dzechivanhu chedu taombera kani kwamuri imi nhariri dzamusika vanhu nyateno yekumusoro tiri pano nhasi kutsingira nekuremekeza mabasa enyu anoera chiregai tishaure nekupuka ngoma kufadza mhondoro dzenyika ino hekani varotenzwa
isiri nyaya yemvura. Naida kumbokuratidzai kuti manje uku ndokubasa kwangu chaiko chaiko. But dambudziko rangu nderekuti ndikangotamba chete mvura inonaya. Saka nhasi handisi kuzotamba. Ndoda kuti titange tapedza ndozotamba tapedza chirongwa chanhasi. Ndozokutambirai. Pamusoro General se nditenderei panguva dzino idzi ndikumbire Commander 3 Infantry Brigade Brigadier General A.E. Gumbo vatipewo ma-introductions ema-officers from Zimbabwe National Army. General se. Commander Zimbabwe National Army, our host Mambo Mutasa, Mambo ese aripano achitungamirirwa na Mambo Senator Makungwana, our Minister of State for Provincial Affairs and Devolution, Honorable Advocate Meshach Muganza, General and senior officers here present, Secretary for Provincial Affairs and Devolution, as represented, Manicaland Provincial Joke, ZANU-PF Manicaland Provincial Chairman Comrade Tawanda Mkota, senior government officials, the local community, members of the media fraternity, officers and men and women of the Zimbabwe National Army, distinguished guests, ladies and gentlemen, Mangwana Nezve administration, mu headquarters, makomanda vedu, ndilokumbira General Kamsikiri vasimuke muonekwe nevanhu. Makadiko mese. Ndinotenda General Kamsikiri. Komanda vari kufamba zvakare na Colonel General Staff vanoona nezvema-operations muZimbabwe National Army, vanonzi Colonel PD Masaka, idhodha irori rinobva muManicaland. Makadi mese. Komanda vauya na staff officer wavo anoshanda muoffice mavo, ndomwesa manyika futi, vanonzi Colonel Mandaza. Munotamba ere. Mudelegation ya komanda zvakare muna director we civil military relations vanoitwa Lieutenant Colonel PT Vumba. Ndinokumbira musimuke muonekwe. Ndichatora mukana uno kuti ndiintroduce provincial joke inouya ndinotungamirira as their chairman. Ndichatanga na Propo Commissioner Piri. Ndomuka magara munondiziva. Musati hamundizivi because commander vanozoti sei usikasika muna vanhu. Ndinotenda.
tinotenda zvikuru. Tinoda kutenda nema introductions aitwa panguva dzino tiri kupfuurira mberi nekuzivana. Ari kutaura ndimuranda Vitalis, muteedzeri wamudzviti wemutasa. Panguva ino guest of honor say nditenderei ndisimudze secretary for provincial affairs and devolution Baba Maronge, ably represented by Mr. Rubaya. Vapfuurire mberi nekupedzisa ma introduction pamwe chete nekubva vati invitira Honorable Minister of State for Provincial Affairs and Devolution vatipewo ma welcome remarks. Ndatenda. Maita henyu muzviti masikati akanaka, masikati akanaka. Zvave nani zvoratidza kuti kuna vanhu vanoda kuintroduce pamusoro guest of honor. Permission to write on the protocol is already established. Pano tine mhuri yaMambo Mutasa nedzimwe nzvimbo dzakatikomberedza ndo yakazara apa yesa. Aiwa, ngatimbovaomberera nokuuya nouwandu hwavo. Tinoda kukutendai kuti madaidziwa mukadaira. Pano tine business community, vana muzvina business vari pano vanogona kungosumuka tovaona tovaombererawo. Chero une tankshop, chero une musika uri muzvina business, chero uchitengesa madomasi uri muzvina business, sumukai tikuonei. Ndo vakatibasira kuti zuva redu riendeke. Maita henyu. Pano tina CEO Mutasa and other CEOs vabandure vari pano nesu nhasi vakawanda mutende yamachifu uko. Pano tina mudzviti weMutasa nevamwe vana mudzviti and the other heads of government departments both at district and provincial level vari pano. Tina zvakare mukuru wemadzishe, acting director local government services kuhurumende, vakamirirwa navamafasitera. Tina Mambo Ngorima Chirandu, tina Mambo Muusha Chirandu zvakare vari nhengo yeChiefs Council. Tina Mambo Saurombe Chirandu. Saka kuchimani ndivana Chirandu chete. Tina Mambo Ndima Madziva. Idziva ndizvi? Ndisambiri futi. Maybe vakazokudza kuti Madziva akawanda. Ndoenda kuChipinge. Tina Mambo Garahwa Chirandu zvakare. Tina Mambo Mahenye Mulilo moto yachisa. Tina Mambo Gwenzi Chirandu zvakare veChiefs Council. Moyo. Tina Mambo Mpungu Vayeti Idziva futi. Mambo Mapungu ana ndichazova introducer. Tina Mambo Musikavanhu Dziva futi. Muyambo. Tina Mambo Ngungunyana Vayete. Tina Mambo Mutema zvakare Chirandu. Toenda kuMakoni district. KuMakoni district tina madzimambo 5. Tina Mambo Makoni Nyati Mhenyu. Tina Mambo Chiduku Moyo. Tina Mambo Tandi vari veMoyo zvakare. Tina Mambo Chipunza Nyati. Tina Mambo Chikore Chikona Mombe. Toenda maMutare. Tina Mambo Zimunya
Soko Mkanya. Soko vavarirwa mheno nemhaka yei. Tina Mambo Marange vari mhofu. Toenda kuNyanga district. Tina Mambo Hata Meta. Tina Mambo Tangwena Mbada Simboti. Tina Mambo Katerere Weza. Tina Mambo Saunyama Meta Zvakare. Then tina chief senators edu. Tina Mambo Mtasa, our host senator vari zvakare nhengo yechiefs council vari shumba. Then mukuru wechiefs council muno Manicaland ndi senator Mambo Mapungwana. Ndiwo madzimambo akukutai aya guest of honor maita henyu. Pari zvino ndichada kudaidza Mambo neRutanga kuti vazotitambira pamutambo wedu. Kana mukasawirova maoko ndakugumira pana. Director of Ceremonies, guest of honor vedu, Zimbabwe National Army Commander Murwi Sununguko, mwana wedu wekuno Mukwasha Wasambiri Sanyatwe. Mururu nemuridzo. Regai ndibva ndangodomana Brigadier Kamusikiri nekomandi yese yauya na guest of honor vabva kuHarare. Vaenzi vedu tinokuchingamidzai nekukuremekedzai. Zimbabwe 3 Brigade Commander Brigadier General Gumbo and other senior officers muri pano mese. Provincial and district JOC members muri pano. Chiregai ndiende kwazvakarehwa Chief Senator Mtasa Shumba Mvuri weManyika, varidzi venzvimbo pamusoroyi Chief Senator Mapungwana, Mutape veKanyi, tinokuremekedzai zvikuru. Nemadzishe madzimambo nemadzimambo edu mese muri pano madomwa, ndinokuremekedzai zvikuru. Ndimi vatavinga pano, ndimi varidzi vechirongwa nemadzishe enyu ari pano, Mambo Mutasa nemadzisabhuku ari pano, Ishe Sakupwanya makamirira madzishe ese, Sabhuku Ndorikanda makamirira masabhuku ese, ndinokuremekedzai. Regai ndimboti kwamuri guest of honor ndichadonongodza protocol yakareba. Governor wavo vanototarisira kuti ndinofanira kudonongodza protocol. Ndikasazviita havangafari. Asi chindibvumidzai kuti ini ndive inini ndichadonongora yese vamuzongo vachiti I ride on the protocol, I ride on the protocol. Kusiya kwenyu chete imini. Senguva ichatiperera. ZANU-PF Provincial Chairman Comrade Tim Kodza vari pano vakamirira musangano, ndinokuremekedzai. Central Committee members edu vangadai vari pano. NCA members ndaona Maigarwi vari pano, ndinokuremekedzai zvikuru. Provincial members ari pano, Vice Chair vari pano, varivo zveWar Veterans, Chairman weLeague yedu. Provincial member yedu, avaimbo va provincial yedu, zvinova national member yedu,
War Veterans Association Baba Kagweda, Comrade Kagweda ndinokuremekedzai zvikuru. War Veterans Association Chairman wedu alipano ndinokuremekedzai. Regai nditi all veterans of the liberation struggle meshe muri pano ndinokuremekedzai zvikuru. Tinokuremekedzai vaitirei mururu nemuridzo. Munozviziva guest of honor kuti kuno muri yenyu yakaendewo skuru. Nditambotanga ndati chingezi chiri panapa. Vanochizwa zvavo musambo wareba. Ndozongoti maviri sezvo speech yacho isina kunyanya kureba zvayo. May I express my highest appreciation for being afforded this rare opportunity to welcome our guest of honor to this important occasion. Your presence here, guest of honor, fills us with joy and great satisfaction. Allow me to also extend a warm welcome to all our chiefs who are here present, including, of course, myself. Furthermore, let me also welcome our security members, the Zimbabwe National Army, and other JOG members, political leadership, government officials, and other invited guests who are here. Today is a momentous occasion where we all celebrate the Chiefs' Day. Let me take this opportunity to thank the Zimbabwe National Army for organizing and facilitating this event. The government of Zimbabwe, ably led by none other than Dr. Emmerson Dambudzo Mnangagwa, recognizes the traditional institutions with high esteem. Traditional leadership are the rallying point of our communities in Zimbabwe, and chiefs remain the entry point of government programs to communities, and by the same token, they provide advocates on behalf of their people and communities. Traditional leaders are catalysts for good governance in the whole of our country. The guiding act, which is the Traditional Leaders Act 21-17, appreciates and articulates the scope and thrust of the traditional institutions from the chief to the village head. The cordial and synergetic relationship that exists between the traditional leadership and the army, which is our host today, dates back from time immemorial. Traditional leadership was the entry point, and they rendered unwavering support to the great liberation struggle that gave birth to the freedom of our country. Guests of honor, sir, Manicaland province boasts of an establishment of 34 chiefs with the majority appointed and installed, and very few awaiting installation, for example, Chief Mtambara, Saunyama, and Katerere. I want to take this opportunity to assure the chiefs mentioned that the government is coming, the president is coming through his minister to install you very soon. The government remains committed to ensure that the chiefs are catered for with vehicles and housing facilities, with access to water as well as electricity. Let's give a round of applause to our great leader, Dr. Emmerson Dambudzo Mnangagwa. We have all witnessed this across the province. Once again, I would like to welcome you all to Manicaland province and wish you a jubilant Chiefs Day. Aiwa, guest of honor, ndoda kuti muzive kuti kuno ndichitaura nhasi ndiri kutaura muno mudistrict raMambo Mutasa. Tiri kuita zvidavado zvakawanda zviri kufamba muzvakanaka. Ndoda kungotaura nyaya yekuti tiri kufamba nenyaya yevalue addition zvemhando yepamusoro muno muprovince yese yeManicaland. Asi senguva shoma regai ndingokuzivisai kuti kwaHonde uku kuri kuitwa zvidavado nemabhanana. Izvozvi kune plant iri kubva through the Ministry of Small and Medium Enterprises Development iri kwakavakwa flour, yes of honor. We call the chips yeyo yogurt and yeyo oil. Oil yacho iyi yaita mukurumbira, vanhu vakutobva kuHarare vachiitsvaga, asi ndashamiswa ndabvunza vanhu panapa vatoizivi vanhu vari pano. Asi zvairi kuita ukaizora unobva wabva, tinoti maringles kumeso kunobva kwadzoka kuita kwemusikana. Gore ramutadzika kwaHonde kumuchanoshaya chembere moona kuine mabhebhi chete. Kuno kumusoro tiri kutamba nehuchi, takalonja program yehuchi zvikurukuru yakalonjwa naMinister Honorable Nyoni muno maMutasa.
program iyoyo takaintrodusa 6000 more mikoko pane yanga yagara iri muno. Saka vana venyu vakuita zvidavado kuno, vakugadzira wasu candles, wasu wax, wasu cough syrup, asi pavakazondipedza mafuta vakugadzira inonzi tiso anhacho wine yehuchi. Wine iyoyo handiti wine rinodhaka, iyoyo inotorapa bhabharasi, unobva watopora. Yakanaka zvokuti isu mapostori takutoimwawo haisina umhora. Saka ndaizoda kuti kana tikaigadzira tichakuigirai, nekuti inopa simba, energy. Unowana simba rekunamata, simba rekushanda. Kana une umwe zvaunda kuita nesimba racho tingakurambidzira chii? Ndatendi. Minister of State, ini ndakutonotenga yeyo oil because handisi kuda kuchembera. Pane ino nguva ndichadzorera zvakare nguva kumbiri yakare group. Regai tipfuurire mberi neprogramu yedu. Panguva ino guest of honor say taikumbira tichipa mukana kumvuri wemanyika Mondoro vatipe mashoko avo Chief Senator Mutasa. Saka pavachange vachigadzirira kutipa mashoko avo tichakumbira tinge tichiombera tose tinenge tichingoti Muruluko wazvare muripiko hamufuguri makadi niko imwe wazvare imi muchatorerwa mutetenge wapwere. Pamusoro hii guest of honor Shumba General Sanyatwe, pamusoro hii resident minister Advocate Mukadza, pamusoro hii madzimambo ese atitsika pano nhasi. Chekutanga tinonzwa kufara, pamwe pacho ndoshungurudzika futi nechiitiko chanhasi. Chekutanga ndinoda kungopa kamwe kahistory mbijana kanorakidza relationship yearmy netraditional leadership. In 1966 pakatanga chimurenga chedu muno pahondo yakarwiwa kuChinhoyi.
Hondo iyoyo haina kunyatsa kufamba zvakanaka. Sei? Hondo haina kutanga zvakanaka nekuti wari wehondo wakapinda munyika wasati wataurira madzimambo kuti tapinda, taakuuya nechinangwa chekuti tisunungure nyika ino. Saka ipapo pane zvakaitika zvisina kutifadza. Zvaitika izvozvo, Mambo Chiweshe akazovataurira kuti vakomana pane zvamaita zvisina kunaka, chiuyai tigadzirise kuti tiende mberi nehondo, hondo yedu ifambe zvakanaka. Wakatorwa vakomana wakaendwa navo kudande, ndo kwaive nesvikiro rehondo rikanowataurira zvekuita. Vakanzi aiwa, mabiko aya maita aya toda kutanga kuita kuti hondo itange munyika muno, anoitirwa kunyika dzekumabvazuva, kunzvimbo yekumabvazuva. Endai kunyika yaMambo Mutema kuChipinge. Masvika ikoko modaidza Mambo Mutasa, modaidza Mambo Katerere, mouya mobika doro rekukumbira nyika kuti taakutanga hondo yekusunungura nyika. Izvozvo zvakaitwa kunyika yaMambo Mutema. Hondo ikatanga kuririma, zvinhu zvikafamba zvakanaka. Ichipera hondo, zvikanzi aiwa, kana musati matitaurira kuti hondo yapera, isu tunoramba tiri muhondo, ticharamba tichirwisa. Dzokai munotaure kuti hondo yakapera, kuti mweya yasumuka munyika, mweya wehondo udzikame munyika muine runyararo, nekuti nyika yayedu takaitora. Izvozvo zvakaitwa 2020. Ndiri kuedza kuti kudii? Ndiri kuedza kuti munhu wese azive kuti relationship yemusoja namambo yakamira sei. Mambo munhu anomuprotecta, anomuchengetedza pese paari, musoja. Asi musoja paanenge ari pabasa rake, ari munzvimbo dzakasiyana siyana, munhu anomuchengetedza ndi mambo. Musoja ane pfuti, asi mambo ane nhekwe. Saka nhekwe nepfuti zvinhu zviri zvisingasiyani, zvinofambidzana. Pane vamwe vanoti kasto iri nani pane nhekwe. Ndiri kuti dzoka kwawakabarirwa, ubvunze zvakare kuti chii chinondiponesa. Inini ndiri kuti bata panoponesa. Ndiri kuti ndakamira pano, ndakamirira madzimambo ese ari pano eManicaland. Hapana ere kune tsitsi dzaMwari? Wakwambo hapana ere? Uyai Wakwambo, wana Sangweme, wana Mkahanana, wana Nemaunga,
musakaita zvondiri kutaura wakomana wandiri kudaidza imimi kuti muite madzimambo madzishe imimi. Ndini mambo Mutasa ndakakuitai madzishe after ndakupai mwana wangu kuti akuchengete aite mukadzi wako. Saka saungweme ndiri kuti mukahanana ndiri kuti uya usunungure mwana wangu apa. Wakwambo, uyai wakwambo. Saungweme na mkahanana uya usunungure muzvare ako tsvauyo. Varidzwa mambo, muranda adumwe mururuko, cheresi muripiko imbi. Pemberera mambo Mutasa, uyai wakwambo musimudze mambo ada kuenderera mberi nespeech. Right, Mukwambo abvisa bhuru iri. Ona izvo Wakwambo hawa maiwe yaupembe asina kuuya wakaura nyika yakwaMutasa iyo. Sumukako muzvare iwe, chendawo nyimbo ubereke wana Mutasa ikure. Right, tatenda. Ndinoda kuti ipapo ndanoda kuedza kuti batsirane kuti tinzwisise kuti relationship yemasoja nemadzimambo yakatangira papi. Haina kutangira pano, yakatangira kare. Saka ndinoda kutendai commander and your team. Ndisingakangani commander in chief, president wedu waiti Mnangagwa. Nekuramba wachitirangarira kwamuri kuita imi semasoja kuti kunewo madzimambo wanodawo kuti dzimwe nguva they need to refresh. Wakauyawo madzimambo wakaswera apo wanonzwawo mhepo inofefetera nekuti munovatadzisa imimi vanhu vakurara, munovatadzisa kugara zvakanaka nevakadzi wavo nevana vavo nenyaya dzenyu dzamunopara. Asi masoja akazviona zvakakodzera kuti aiwa vanhu ava ngatimboitawo zuva rimwe pagore ratinoita nemadzimambo ratinovaremekedza nekuremekedza ushamwari hwedu nawo, ndiro zuva ranhasi. Saka ndinoti commander netimu yenyu, on behalf of all my chiefs eManicaland province, thank you very much nezvamatitira kutunganidza nezvamuchatipa kana zviripo. Ndandotaura hangu imvuko, asi I know kuti shoko rasvika kuti pana papasina akubva panogadziriswa samanyika zviro zvingofamba bamba. Ndinoda kutenda zvikuru kuti nhasi richava zuva rakanaka, richava zuva richatikomborera tese, richavazve zuva richasiya zvakanaka muno Mutasa district. Ndinoziva Mutasa district ndokuna kutangira tunonaka twese, twakanaka twese, ndokune madzimai akanaka, ndiko kune varume vanochengeta. Handisi kupawo manyemwe wazvare, ndinoziva kuti wazvare pamwe pacho vanozopuka rwizi rwakazara. Asi anyway, commander, thank you very much. Mururuko, muridzoko, zvaitwa mambo Mutasa, mvuri wemanyika tinotenda.
aiwa zvaitwa mumvuri wemanyika kwatava kuenda takuda kuenda kunonyudza saka hatifaniri kuti tingoenda direct tichakumbira timbowana entertainment mbijana timbofadza nzeve nemeso tichipiwa entertainment neSt James Zongoro vachiuya tichimbopiwa mashoko madikidiki neZNA. Tinotenda zvikuru, tinotenda vese vatitsika muzuva ranhasi sewa vakakulu tisakanganwa kupa kutenda kune vese vabatsira kuti chirongwa chanhasi chibudirire. Mtawa Seed Company tinotenda nezvamakatiitira vachigadzira mberi chingoku batai Aclass Agricultural Community, Ministry of Lands, Mokushi, Museveni Mine, Berilama Farm, Tagada Tea, Franklin Vineyard Company, Pongwa Breweries, Teku Liquor Stars, City Councils. Tinokutenda hii zvese nezvamakatiitira ndimaita kuti program yanhasi ibudirire yende mberi. Rovayo tinotenda zvikuru
inini mukasaridza mhururu nemuridzi program inoyo inoguma pano izvezvi ndonoipedza izvezvi. Mhururu nemuridzi uko. Tisakangamwe kuti nhasi izuva ratinopemberera madzimambo emumadunhu akasiyana siyana muManicaland province. Ndakamboti rimwe gore ndakawanawo kamunda kadiki kunzvimbo inonzi Vhumba kudhuze nekuMepofu. Saka ndakaona vamwe baba vanorima paNext vaidiridza nemapaipi, asi mvura yacho zvainoita manje tinoita zvekutora patsime yodzika nerwizi kudai, hapana mapamba tinoshandisa. Ndikati kurima kwakanaka. Ndikakundwa nemudhara uyu hazviiti. Ndikabva ndamhanya ndikabva ndanopinda musitoro kwakutenga mazipaipi akareba. Mamwe acho anogona kubva pana unodarika uku kune motikari. Ndikabva ndagadzira katsime kangu zvakanaka-naka, ndikatsvaka mukoma kwakutora mapaipi kwakuconnect. Zvandakaita ndangotora mapaipi akakura ndichikonekta achienda, mvura yobva yabuda chaizvo. Ndikabva ndakonekta maspringi kwakutotora nemavhidhiyo ndichiratidzawo mudzimai nekuti anga ari kure kubhurawayo, ndichitoti haona zviri kuitika kunoko. Mvura iri kubuda kwete zvekutamba. Yarova mvura 2 hours dzapera, mvura yabva yangoti hapasina chuo. Ko chii chaitika? Ndodzokera kuya kutsime kuya mvura iri kuratidza kuti iri kubuda. Ndonodambura paipi uku mvura iri kubuda, ndodzosera. Ndonodambura kumberi uku mvura iri kubuda, asi uku kwacho hapana kana chiri kubuda. Ndikati shit, pamwe ipaipi yabloka, rega ndidambure sezvo pane imwe yasara pamba, ndotora iri pamba iyi ndokonekta. Ndikabva ndadambure, ndikabva ndasiyana naye, ndikati pamwe yavhara, ndaisa iyaye mvura hapana chiri kubuda. Ndonofomora paipi futi mvura iri kubuda. Chii chiri kuitika? Ndadetseka paipi 2 hours 3 hours dzapera, pakabva pabuda chimwe chinhu. So ini pekutanga ndakafunga kuti nyoka changobuda mupaipi. Paipi yacho idika 20 mm kaikai, asi hove yakabuda ipapa kana mupimbiri wangu uyo mudiki. Asi pakabuda hove ipapo ine misoro miviri, mumwe musoro wakadai mumwe musoro wakadai. Handisi kunyepa, ndiri kurevesa. Yadaro manje inahana kumira, ndakabva ndatisa ndikanoenda pane vamwe mbuya vanogara padhuze. Ndozvashoko kana varipo vanovaziva mbuya Characha. Ndaenda ikoko ndikati mbuya zviri ukoko hazvina kumira musha. Zvikanzi chii nai muzukuru wangu? Ndikati nyoka iri uko mahwani. Mbuya vabva vamhanya vauya vaona. Zvikanzi nai mwanangu, ko mvura iyi waiwanepi? Ndikati mutsime. Zvikanzi wambokumbira mvura here? Ndikati kumbira mvura kunaani? Zvikanzi kune varidzi venzvimbo. Ndikati varipi varidzi venzvimbo vacho ndiende kwavari kunokumbira mvura? Zvikanzi aiwa muzukuru, pane varidzi venzvimbo waifanirwa kukumbira mvura. Ko mvura haisi yaMwari nai mbuya? Zvikanzi mvura kune varidzi venzvimbo ino, vanovaivo vanotipa mvura. Chinda mwanangu apo patsime unotaura kuti zvakati. Ndakabva ndaenda, mapaipi angu akangokonekta, ndikabva ndasiya zvakadaro. Nauri ndichibvawo ndikaona maspringi akutanga kudaiswa ega. Ndiri kureva kuti kudini, madzimambo edu atinawo madunhu akasiyana siyana, ndo vanochengetedza chinyakare chedu, ndo vanochengetedza chivanhu chedu, ndo vanotidzora, ndo vanoziva magariro nehunhu hwedu. I thank you. General Sen, nditenderei ndiendere mberi neprogramu yanhasi. Panguva dzino idzi ndichakumbira Commander 3 Infantry Brigade kuti vasimuke vaintroduce guests of honor, vozovakumbira zvekare kuti vativerengerewo speech. General Sen.
our guest of honor, Commander, Zimbabwe National Army, General N. Sanyatwe, Honorable Minister, Advocate Mugadza, and all protocol observed. Ndinoda kutenda kuuya kwenyu mese kuchiitiko chanhasi chakakosha kudai, chakatikoshera isu. Ndinovimba kuti kana madzishe chakavakoshera zvikuru. Mangonzwa hoche koche iri pakati pemadzishe nemauto, kuti pane kuprotektana, kuti umwe unoprotekta umwe. Madzishe anoprotekta mauto achiprotekta madzishe. Saka ukama hwacho hakukwanisi kupatsanurika. Ukama hwakarongeka kubva kare, kana manga muchiteerera tsanangudzo yaitwa naMambo Mutasa. Ini basa rangu nhasi idiki chaizvo, rinova rokukuratidzai mukokwa mukuru pazuva ranhasi, zuva redu remadzimambo edu emuManicaland province. Asi kunyangwe ndati ibasa diki, basa iri rinobva rati remei zvikuru, kuti ini ndikutaurirei nezvemwana wenyu wamakazvara, ndichikuintroducei kumwana wenyu wamakazvara imo muno mudunhu reManicaland, ndimo muno kuvhute hwaguest of honor. Ndimizve makarera mukadzidzisa guest of honor vedu chikoro. Imi madzimambo mukabatsira guest of honor vedu kuyambuka mhiri kwaGairezi akananga kuMozambique kunorwa hondo yechimurenga. Mukokwa wedu mukuru, murwi wehondo yerusununguko, vaunza rusununguko rwenyika yeZimbabwe muna 1980. Ndeumwe wevakabva vaumba uto reZimbabwe Defense Forces. Izvi zvinotiratidza kushinga, kuzvipira nechido chekudzivirira nokuchengetedza nyika norusununguko rweZimbabwe rwaguest of honor vedu. Muchiuto umu vakakwiridzirwa nyembe nokuda kworuzivo rwavo nekugona kwavo basa. Regai ndikutaurirei mabasa avakaita mukuunza nokuchengetedza runyararo munyika dzakasiyana siyana. Ndichangotaura muchidimbu nokuti mabasa avakaita kuunza runyararo munyika dzakasiyana siyana akawanda zvokuti ndingapedza 30 minutes muchitaura nezvavo. Ndichangotaura mashoko. Muna 1995 to 1997 mukokwa mukuru vedu vakaendeswa kuUnited Nations kuti vanova umwe weuto reUnited Nations rakatumirwa kuAngola kunobatsira kuunza runyararo munyika iyi. Bato remauto iri rainzi Angola Verification Mission, UNAVEM. Muna 1998 to 2001 vakava zveumwe wemauto eSouthern African Development Community Mission in the Democratic Republic of the Congo. Ndofunga munoiziva iyo hondo, munonge munoiziva mese. Operation yacho yainzi Operation Sovereign Legitimacy. Takanosvika
misa vapanduke vanga vapandukira hurumende yeDRC vachida kuibvisa pachigaro tikavamisa zvese zvavaida kuita. Saka mukokwa mukuru ndiye umwe macommanders aikomanda mauto akanga ariko DRC ikoko. Muna 2005 to 2007 vakatumwa zvekare kuSudan kuti vanobatsiridza kuunza runyararo munyika yeSudan between 2005 and 2007. 2008 to 2010 vakatumwa zvakare imomo muSudan mune imwe nzvimbo inonzi Darfur kwakanga kuchipisa zvakanyanya kudarika dzimwe nzvimbo dzeSudan kuti vaende vanopomodza opera iva ikoko. Vakaenda vakanorishanda basa iroro neunyanzvi zvinova zvakaita kuti bope iroro rimbotonhora. Ndinoona kuti nemiwo munobvumirana neni kuti kupiwa mabasa ese aya unenge uri munhu anovimwa nokudadiwa naye. Tisikakangamwi zvekare kuti nokuda kweunyanzvi hwavo vakanoitawo ambassador wenyika yeZimbabwe kuRepublic of Tanzania. Vadzoka vakaramba vachikwiridzirwa nyembe dzavo nokugadzwa pachigaro chavari nhasi chokuva mukuru weuto reZimbabwe National Army. Mukokwa mukuru wedu ndi Lieutenant General Anselm Namu Sanyatwe. Ndinoda kukutendai muri yeManicaland nokutipa komanda vakatesveka. Makatipa komanda wokuti nesu kana tiri pasi pavo tinonzwa kuti kana even hondo ikatanga nhasi tinoirwa tikaipedza. Muchinguva chino nditenderei ndisimudze Commander Zimbabwe National Army mukokwa wedu mukuru Lieutenant General A.N. Sanyatwe vatipakurire mashoko avauya nawo. Ndinotenda. Tinotenda, tinokukumbirai kuti mutore zvenyu mugare pasi. Regai nditange nekucherechedza baba vangu vari pano, Mambo Mutasa. Chiregai ndivacherechedze kechipiri sehost yedu yemadzimambo eManicaland vari Mambo Senator Mutasa. Ndakamira pano ndiri mwana wavo. Ndakamira pano ndiripo kashumba kadiki. Regai ndicherechedze madzimambo ose ari pano akatungamirirwa naMambo Senator Mapungwana. Ndiri ipapo ndoda kucherechedza Minister wedu weManicaland, Honorable Advocate Mishek Mugadza. Vari zvakare Member of Parliament Dodavira ye constituency yatiri kana ndisina kurasika. Aiwa inonzi chi South.
torai dzese. Regai ndicherechedze komanda wemauto e3 Infantry Brigade, Brigadier General Gumbo. Ndocherechedza ma-general officers ari pano nema-senior officers acho ese Zimbabwe National Army vaita kuti chiitiko chanhasi chibudirire vachishanda naMambo Mutasa, vachishanda zvakare neofisi yaminista wedu weManicaland. Regai ndicherechedze secretary wedu weprovince vanoshanda naminista wedu vakamiririrwa, ivo vanonzi Comrade Marongwe. Tine nhengo dzeJob Manicaland dzakagara mutende umo. Tinokucherechedzai matigonera mauya kuzotikuta zuva ranhasi remadzimambo. Ndoda zvakare in my special way ndamboshandisawo kachirungu kucherechedza chairman weprovince webato riri kutonga waMugadza, inova ndiyo chechi yenyu mese muri pano. Tinotenda waMukodza, Tawanda Mukodza. Tinokuremekedzai nekutungamirira chechi inoparidzwa nekuchengetedzwa zvakanaka. Ndodavira ndawa kuvakumbira vasumuke pavataura, vamwe venyu hamuna kuvaona. Sumukai tikuonei waMukodza. Vari kumashure, garai henyu pasi. Ma-government, senior government officials the local community, mhuri yaBaba Mutasa, Mambo Mutasa. Vakomana nevasikana vari mberi uko vakabata pfuti dzisingariri asi dzinotora mufananidzo. Ma-officers ari pano eZimbabwe National Army nevandasiya, regai ndichiti ndoita raid upon kucherechedzwa kwaitwa in much more detail na honorable minister wedu weprovince. Protocol dzavaita vadoma ndakucherechedzai mese. Ndochiti masikati makadiko, muri wadishe uvinyi abvura utsenga chiwiro. Chiregai nditange nekutenda Baba Mutasa, Mambo Mutasa, nekutichengeta zuva ranhasi. Tinoda kutenda madzimambo edu eManicaland. Ndanzwa kuti tinokwana kusvika pa34 mauya makadaro, kunze kwevashomanana vasingakwani vatatu. Tinokuremekedzai kuchusa Baba Mutasa kuti vazotichengeta zuva ranhasi. Ndokutendai mese madzimambo muri mutende imomo. Regai ndichitange ndichiti kuuya kwedu pano hazvina kutanga nhasi. Zvakasotangwa naBaba wedu His Excellency Dr. E.D. Mnangagwa, vachiri iwo Minister of Defense, vachishanda nemudiki vavo Vice President General Chiwenga, vachiri Commander
Zimbabwe Defence Forces kuti ticherechedze chatinoti muchirungu our traditional leadership day. Takambenge takamira semauto nenyaya yeCovid. Saka takasimudzira urongwa iwoyu gore irori 2024. Zvazvinoreva zvambobatwa ukama hwedu nemadzishe vakatanga kare ukabatanidzwa pachimurenga chekutanga chakatungamirirwa icho nambuya Charwe, mbuya Nehanda vaitaura vari pana Charwe, vaishanda nemauto nemadzimambo nguva idzodzo, vachishanda na Field Marshal Wakaguwi. Ndo kwazvakatangira ikoko. Tichienderera mberi kushanda nemadzishe muchimurenga chechipiri, chichitungamirirwa icho nambuya Mazviona. Mbuya Nehanda vaitaura vari pana Mazviona. Zvamboda kumbonzi tsemurei vaigara kutsokoto kudande. Hondo ichipera zvichienderera mberi zvakare, mauto vachishanda nambuya Nehanda. Tinonzwana natese, mhepo dzenyika inoyi dzinofamba nemadzishe nemauto. Saka ngapasave nekuti kochiko mauto achiita traditional leadership day. Hazvina kutanga ipapa, zvine nhoroondo. Nhoroondo iyi zvamboda kutaurwa naBaba Mambo Mutasa kuti hondo ienderere mberi inoda kuteedzwa nemutsetse. Hondo yekusunungura nyika yakarwiwa nemadzishe eZimbabwe nemhepo dzavo, vamwe munogona kuti mhondoro dzemadzishe. Isu nevamwe vedu war veterans achibatanidza maZebra Forces nemaZanla Forces, tainge tiri ngori tsvimbo dzemadzimambo kuti tisunungure nyika. Vakasunungura nyika therefore madzimambo, nekuti His Excellency Dr. E.D. Mnangagwa mwana wa mambo, tisingadi zvekutaura zvematongerwo enyika, bato riri kutonga mwana wa mambo. Isu vatungamiriri wemauto kana kuti security sector tiri vana vamambo, hence nhasi tiri pano. Chirongwa ichi chinotenderera maprovinsi ese. Takachitanga muna August gore rino, chakatangira panhova yenyika kuMidlands Province kwa Mambo
Tabeni kugokwe. Sorry, kujombe. Ma provinces ese ane ma brigades awo ne ma job members zvikafamba each and every province. Saka nhasi ndozuva rekupedzisira urongwa hwemauto nemadzimambo kuManicaland pamusha wamambo Mutasa. Nei tichidaro kushanda nemauto ndiwo vachengetedzi wevhu, ndiwo vachengetedzi wenyika, ndiwo vachengetedzi wenzvimbo dzinoera. Vamwe vanomboti heritage pachirungu. Ndiwo zvakare vanogadzirisa manyongori pakaita manyongori munyika. Ndosaka manzwa kubva kuna minister vachiti mukuru wenyika His Excellency Dr. E.D. Mnangagwa vanoremekedza madzimambo nemazvo kubva pasi pemoyo. Vanoziva kuti madzimambo akakosha, akakoshera chiko kunyika yeZimbabwe. Ndiwo zvakare vanonamata munzvimbo dzavo dzinoera kuti nyika ifambe ienderere mberi mune zvakanaka. Kana zviri zviwanikwa zvenyika, vese vanotomuka tomuka. Ukawana kana riri goridhe, kuswera mangwana rinenge ratiza, nokuti rinoda kucherwa nemutsetse. Zvinoitwa namambo kuti nyika iwane bundudzo. Ndiwo zvakare vanoti vana vechidiki vakuroorwa nemitoriro vachiti no to drug abuse nema dangerous substances. Vanobatsirana madzimambo nehurumende nemi vana baba navana mai varidzi vevana. Unoona mwana mudiki vanototaura chirungu kuti akastika kudai. Hazvina zvazvinotibatsira nokutasa. Ndatenda chose, ndatenda zvikuru. I thank you. Pamusoroi ndikukumbira Mukwasha Mkoi, Mukwasha Mukanana, munditeere tiende kunotakura hari yatida kusvitsira kumadzimambo. Nditeere izvozvi nekuchimbidza. Ndapota Mukanana Mkoi, nditeere itsvagai vamwenyu vanokubatsirai kutakura mazvita. Auto as the master of ceremony matikangamwa nesuwo tinogona kufadzawo vanhu nemimhanzi. Tine nzira yedu yatinorova nayo mimhanzi. Pane vakomana vamboditungamirira pakuimba national anthem fire. Pavatuma umwe wavo vanzi hatinoda kuti timboratidza vanhu kuti tinogona kuimba dziwo dzamunoimba asi tichiimba nemabhosvo amunoti mabhosvo.
Saka panguva dzino idzi takamirira chikamu chinotevera. Ndichapa mukana kune headquarters 3 Infantry Brigade vePED kuti vambotiroverera kambo kanodzi Poporiro. PED chimbotirovera ichichi. Pachiwapadi mvura ichinaya wanaiberekwa mavhoti awande kuzanipeo vazvare vaifukura kumura toni ana kurupaka kumura zvakwana dakota amu zvakwana vachida muri kwere uko vazvare muri kwere Takukumbira baba zakupwanya muyemberi baba zakupwanya muyemberi uya bana wakatakura machene matinji muhari yawo mune iko kuturani right kama yenu mayo mutichitsire chirango kune mvura manyika tichakumbira kati kure mvura manyika dinga guru zvaadikaro kadikiba
Raura inachenda. Raura hali yenu. Raura. Baba Raura wachita kuna mambo. Wakwabo nodo tu mama chenda waina wa. Moto nati mweka save tu atule hali hizo. Bona hizo maiwe. Alright. 1, 2, 3, 4, 500 US dollars. Wako mana ime. Joko kutemana binga. Tipo manda sanya kwa iwe. Warizgo mana kwa mtasa. Zaonepa. Tambia yenu wana maiwe motura machenda mwina wayo. Tura machende matura ime. Wana kwa mtasa zanya twe. Wakomana. Azwe kwa mtasa sajereba. Seguro dala kaina batiwa. Atire kurukuri mwanange zimukaira kwaeza. Kurukuri mwanange zimukaira kwaeza. Mambo muzinda. Mambo mukunga. Oye. I'm sorry. Wakwambuka nepa simuise maoko kudzimbawe. Tione usvitsa zvirangu. Tokongoka dodini. Korambira kumadokera. Madini zve. Zvanaka. Zvakatitasa. Maiwe aiwa mambo asunda bakandimi. Hey, ya mambo yasara kumba kune mukaranga. Vakomana imi mambo asiya kumba. Right. Mukoi tibatsire maoko. Tomtasa chipamba usiku iwe. Ona zvaita mwana wako iwe. Gora nyika. Ona iyo. Foya yaiswa pasi. Hali ya kupirwa kwa dzimu. Yakatunga mwini wana mabasa kupanya. Taizvita pasi chigare. Tichazvita makore na makore. Pasi tondorera mambo we. Muchindura seboro kututambura. Bona mambo. Baba wake ari kuraura mukombe. Hey, kiri kunaka iyo. Iyo yaiswa pasi. Mururuko. Goma dinga kairire goma dinga. Bona pasi chigare zvakakuitwa iwe. Warizwa mutasa. Wakaona kuti ukafamba masikati vanozvimambira iwe. Wakufamba kwa usiku. Wakanongedza mbuya nemboro ukabara tenda iyo. Warizwa mutasa. Waribinga. Zenze. Juju. Chirovarova iwe. Warizwa mambo. Ona madzimambo emanika nenda kukuta. Tinoda kutenda. Pachitonherera pasi mambo mvuro manyika. Numbu yakura. Rabanda nyengwa naso kwatokura kudai. Ina handizi kuti ndotenga ngei minapukene kwane mapamba zvi. Angoda mare. Pamusoro. Kwire mukasika utsika. Pamusoro. Kwire shumba. Zvamuri kuona zviri kuya kwandiri. Chirango. Ndiwo musunga. Wabikirwa madzimambo eManicaland province. Saka zvandaita panapa ndatimurira ndekupira wadzimu wangu ikwa mutasa binga guru wari chirovarova kuti ndiyo nhau yatiinayo pano. Izvozvi zvandakuita ndakuchinosuma madzimambo ese eManicaland ari pano. Umwe naumwe tichamupa hari yake, tomwisira musunga imo hari imomo, wozvinwira. Kana wapedza
tapedza izvozvo tsika dzedu dzinotaura kuti tichauya futi kumadzimambo tovapa umwe naumwe mbiya yake. Mumbiya imomo mune sadza renjera nenyama yehuku road runner free range isina salt. Tapedza izvozvo mambo wese afree hake kuzodya zvimwe zvaari kuda kuzodya afterwards. Asi chekutanga patsika dzedu izvozvi ndakunosuma madzimambo eManicaland. Umwe naumwe tompa hari yake. Hari yedu hombe yemusunga ndiyo tichatora pamberi pamambo umwe naumwe tichimupa tichiita. Tapedza izvozvo zvibikwa zvedu zvapo tobva taita izvozvo. After tapedza izvozvo munhu umwe naumwe unenge akuzodyawo nekuti mapoto anenge avhurwa. Wekupedzisira wandichazopake kupedzisira ndichisuma mauto yese ndapedza madzimambo ndichapedzisira nakomanda ndiye wandichapa, then komanda tichazomupawo nefodya rehondo. Achidawo nyampemba wari pano tingobvira kuenda. Tinokumbirawo wakwambo waya watibatsirawo kutakura hari idzi, then wonditeera Ona izvo, ona zvaita mwana iwe sekurutendai. Mambo Mutasa vachitambidza pfuko kuna mambo wega wega. Ona izvo, majenalisti ishanjere imi. Onai zvinoitwa kwa Mutasa.
Panguva yekukumikidza madzimambo nguva dzavakagadzirirwa nevaitibatsira kugadzirira zuva iri. Takabatsirwa nemakambanizi akawanda, makambanizi anosanganisira Mukushe, K2, Zadza Matura, Atlas Agri Community, Ministry of Lands, Global Brothers, Musevenzi Mine, Berry Lama Farm, Tanganda, Franklin is a farmer, Vineyard Company, Pungwe Breweries, Tech Company, Liquor Star, Franklin again, and then the mamwe ma donations akabva kuma councils akatibatsira kuti titenge zvimwe zvinhu chawana mumahamba imomo. Ma councils akatibatsira Ibuhera Rural District Council, Nyanga Rural District Council, Rusape Town Council, Mutare Rural District Council, Mutare City Council, Mutasa Rural District Council. Then in among my companies, one are Red Wing Mine, Beta Brands, one are Mr. Charamba, Nyanga Rural District Council, Nanda Tarikira, Mr. Chris, Mr. Love Mokasha, Mrs. Shadaya, and Top Stricker. Do vamwe vakatibatsira kuti tikwanise kuti zuva ranhasi ribudirire. Saka izvezvi tichaona guest of honor vedu vachikumikidza zvipo izvi kumadzimambo edu. Makambanizi aya ari kukoshesai zvikuru madzimambo. Patakangotaura kuti tichaita zuva ramadzimambo, makambanizi vakati tichakubatsirai patinogona napo kuti zuva irori ribudirire, ende tinovatenda zvikuru makambanizi iwayo. Dai varamba moyo yavo yakachena patinoita zvakare rimwe zuva remadzimambo gore rinotevera, vatibatsire samabatsiriro avatiita gore rino. Panguva inoi madzimambo takavagadzirira mafuta, fuel yokufambisa pavachatakura zvinhu zvavo izvi. Vachatakura zvinhu zvavo, tavapa fuel kunosvika kudzimba kwavo. Fuel iyi iri kwaMutare, ndo kwamuchaiwana. Ku headquarters 3 brigade ndo kwamuchawana mafuta ekuti mumwise mota dzenyu dzikutakurirei zvinhu zvinotenda. Regai nditi ndokumbira minister vauye vatibatsire madzimambo nguva yavo yekuti vadzoke kuminda zvakare zvekubikira vana vaChristmas. Tichakupai madzimambo, tinosvika pamunenge muri ndokukwazisai pamwe chete naminista. Kubva pana mambo tichienda pana mambo kusvika tapedza. Ndanzwa kuti muripo mese
muri 34 muripo muchavana zvamunowana. Ndatenda. Kana pane varipo vakamirira makambanisi akatidonetera, munonomirawo pazvimatutu izvozvo kuitira kuti panotorwa mapicture mubudewo muripo muchiratidza kuti muri kupa zvipo zvenyu kumadzimambo. Ndinokutendai. Kana muripo varipo, mirai pazvitutu. Ma-items enyu amakadoneta anovimba kuti anowanikwa pama ese aripo mambo nzuri sana. Mushe. Ndakabvunza nezuro chai. Ndatova nedata asi handikudzivi. Apa pari pasina. Vari be. Asa dawo. Honorable Minister Mambo. Esa maisha yangu blue yanakapoa na chef.
Mwashuma yambo. Tinobonga. Gemukana. Wenda kuwa. Ngatitange kuti pamusoro hii guest of honor wedu wazwara nhasi vasanyata. Pamusoro hii Minister wedu State and Community Affairs and Devolution Wamgadza. Pamusoro hii Mambo Mutasa vanevhu retakatseka zuva ranyamashi. Pamusoro hii madzimambo ese vatikuta nyamashi mahedimeni nemasabhuku akona. Pamusoro hii mamembers ejob maita kuti zuva ranyamashi ribudirire. Pamusoro hii madhodha, anamai nana baba, taisimbozochizai manana cameraman havafani kusiiwa, tiri kumuonai muri mukati mwedu. DJ na MC tinomuremeredzai chaizvo. Wangu mukana wendapuwa ngewekubonga. Vareketa tingaedzerwa tichirekete chiro chimwe, izvozvo zvatodarika. Ndoreketawo zvangu zvasarira zvekumubonga mweshe. Saka tese ngatizwe manyukunyuku ngekuti hapana wasara pakubongwa zuva ranyamashi. Kwazi kureketa kukanga kwowanda zviyani zvimwe zvinokwanisa kuzosara. Ngatitangei tainvita all joke members kuti uyai kukisimusi. Tadzimba kwetanga tiri, tadzimba tanaka, movha yazara. Uyai kukisimusi, takamugadzirirai. Ushamwari hwadzadzisika, hahuzi kutanga nyamashi, hwakatanga kare kare. Kubanase kutsukira kwahwo ushamwari kuma middle 1975 pakanga popishe chimurenga, vakomana vakupinda munyika vakapakata. Ushamwari hwanga hwakabakomba chaizvo. Chekudya, chekufuka, chekupfeka, vabereki tanga tichisapota. Kwazokama huri panhekwe nepfuti, hanindizvo? Ehe, kugadzika kuti zvifambe zvakanaka. Saka takadairwa zvikazika. Maministries ese ehurumende tinodyidzana, tinofamba tiri pamwepo, takabatana. Asi ministry yemauto iri pamberi. Ngoti tikatarisa hakuna ministry imweni yati tiri zvakadai ngezviri kuizwa panapa zuva ranyamashi. Hapana, musazonyeperwa. Gore ngegore riri kusvika richipfuura, hatisati tazviona. Ukama hukuru huri pakati pema-traditional leaders, madzimambo nemauto edu. Vamweni vape muenzaniso vechipe ukama hwehowe nemvura kuti hazvifaniri kuti zviparadzane. Hino muenzaniso wowo tauzwa, ndakupawo muenzaniso wangu. Ndinope muenzaniso webhurukwa nebhande, hazvisiyani. Ngandinase kukasa ndichiti hai, pabhande nebhurukwa panapa, nganditore bhande nebhurukwa rinopururuka. Haungahambi zuva rese wakaita kubata ngenyara kudai. Rode kutosunga kuti rigare muchiuno. Harisiki bhande
kuti taende kobude mutsatsa ndiro bhani rakona iroro usungoti zvinase kushandike zvakanaka. Pamutasa panapa handiti 2024 zvichatorazve 34 years kuti tizodzokazve panapa, which means takudzoka the 35th year. Gore rechi 35 ndore tichapetukazve pamutasa panapa. Vakaende kuchikora tikati 2024 totutsire 35 tinobudisa nani 2059 ndo gore rinoti mwozotitarisira pamutasa panapa 2059 tinonga tafamba kapa. Amutasa tapota amutasa 2059 tode kudzoka muri panapa. Tode kuti mutiashire maashirire emwatiita nyamashi zvabadakadza yambo. Yanga iri nguva shomani yenoti sekuti tiri kuyepo asi mwakashanda. Saka tode kuone kushanda kwakapfuura papo. Tamupe nguva yekuti mugadzire ye 34 years. 34 years muchigadzirira. Saka nogondoti zviro zvinonga zvahambe zvakanaka. Tiri kuya pano tese tinonga tichipo. Slogan ya 2030 yani painonga tichipo. Saka 2059 munonga muchipo amutasa. Mwatilimbisaka. Saka tabagwinye mushana. Ukama huri pakati pemadzimambo nemauto huri pachena kuti ndio ministry iri pamusoro kusapotana nemadzimambo. Izvozvo ndio zvinozikana zvoti mukanya bvunza nebofu ramba ngekupe anza. Saka tiri kuzwe kudziirwa, tinozwe kudada ngechitiko nesapoti yetapuwa nyamashi. Kubwe gwinyiso mafertilizer kwanga kusisina, mbeu kwanga kusisina. Christmas taitarisire kutobaningirana. Hino taone kuti tamuka tangwara. Munokaziya kashinyika karumvura kanapa kachimbodaidai. Vichiziya unoona kapo wodo kabata kaiyo, wodo dai kaino, kanonga kangwara. Saka kimsimusi yegore neri tinogonda kuti ichahambe zvakanaka. Nemwi mwese vabereki tinomukonga yekukisimusi. Musazokangana mwoziya musa 26 munosvika zvaora nekuti chiro chakabikwa munondochiziva kuti chinode zuva racho, uyezve chinoda mudzimu chakamuka. Tinobonga vamutasa pakumwira ipopapo. Mwatigonera ndipo pedu chaipo. Tinoite kuzvikorera asi mwapakona mwapadzadzisa. Handingachambi mushongano umweni ngekuti changu chendatumwa kubonga. Saka ngandipesire ndichiti vagari vemunomu mwauye komuremeredza ngekuti kuta kwemwaita zvashandika, zvakudzika. Chinyari chekudya kuno chinoda pakawanda muite kubvukirana. Madzimambo mativi mana vese mwabva fambai zvakanaka. Mabvire taita tabva zvakanaka. Tinofanira kupetuka zvomakanyimo zvakanaka. Ngemashoko mashomani ndoti mwashuma ngemukhandlo wemwandipa. Ndakasawo makasira angu andinokona mwashuma. Takuda kusvika kwekupedzisira kweprogramu yedu yezuva ranhasi. Panguva dzino idzi
tichakumbira Mambo Mutasa kuti vauye vatipewo zvipo. Sorry. Ndakamirirawo madzimambo ese eManicaland. Taona zvakakodzera kuti guest of honor nyangwe watipa isusu hatingatadziwo kupa zvishoma zvatinazvo kuti vaende vari kuziva kuti aiwa vanhu vari kupara kana wapara vari kuunza. Saka kana wakagara mutendo unokwanisa kuziva kuti ihwai ndiwo wakabvisa warara nemukadzi wemunhu. Saka tiri kuti newe wakagara ikoko tinokutenda nekuti watiitirawo chimwe chikamu semadzimambo. Saka tiri kuti isusu kuna guest of honor hanzi nemadzimambo eManicaland, thank you very much Shumba. Endai iri apa musikana anonzi Sheri akatozvitakura. Uyu mukomana wekuti kana uyu akafufudzika anodzokororazve. Saka guest of honor madzimambo eManicaland ati tatenda. Vanhu apa vatangoti futi semadzimambo. Ukaona munhu atambira vanhu vese mumutana munomu ndi resident minister, meaning kuti mutana wake. Saka tati aiwa resident minister mauya tafara. Ndakambouya kumba kwenyu ndikaona hwai dzenyu hadzina vakomana. Saka tabva tati thank you very much for attending our program. Saka guest of honor tawapa zvavo. Resident minister icho chombo chenyu ichi. Hanzi nemadzimambo, thank you very much. Right, thank you. Ngatipei chipo chekutenda zvaitwa nemadzimambo eManicaland. Mururuko! Everson uripiko urowe ngoma iwe hauzivi zvinoita madzimambo ere iwe? Ngoma ngairidzwe shima ichiombera kutenda pasiri daire. Avazvere vakadzwe kumanyika vanorowa ngoma iyo waridzwa Mambo Mutasa. Waridzwa madzimambo eManicaland. Uragai naye madzimambo pasingabateramire. Waridzwa mururuko. Meterwa uko. Aiwa tinotenda. Sinotenda siyabonga kakhulu uthwalumba hikesile ngofu role wanga manda relewile haholo siyabonga tikavhura mabhaibheri edu muna mubhuku ra Acts chapter 20 verse ya 35
inini handifarire kumashure kwacho yakareba reba, asi ndiri pane pati yandofarira. Ndichatanga nechirungu. Pachirungu inoti, it is blessed to give than to receive. Tobva taenda pashona kwakakomborerwa kupa kupfuura kugamuchira. Saka tinotenda vese vaita kuti chiitiko chanhasi chibudirire. Tinotenda zvekare vanhu vese vari panapa. Murufunga kuti dai musina kuuya dai ndakamira panapa. Ndaitombomira ndotaura nevanhu vari padhuze dhuze vandakatarisana navo. But nekuda kwekuti munoda nzvimbo yenyu, munoda mambo venyu, munoda utungamiri hwese huripo, mauya kuzotsigira programu yenyu, tinotenda. Panguva dzino idzi takusvika kunoperera programu yedu. Ndichakukumbirai mese kuti tisimuke timire nemakumbo. Tinokumbira kuti maiki yange yaita zvimwe. Tinokumbira kuti tisimuke tese. Tinokumbira kuti tisimuke tese. Varume vakapfeka ngowani dzisiri dzebasa, tinokumbira kuti tibvise. Tichaimba national anthem tichitungamirirwa neband. Asi tisati taimba national anthem, ndati tichatungamirirwa neband. Paya pekutanga paya ndaona makanyarara. Munenge muchiimba asi muchienderana neband. Handiti? National anthem, band. Ngatirambe takamira. Ngatirambe takamira. Mukokwa wedu mukuru achienda achiperekedzwa
na mambo